Tete Mildred vatanga kunetsana one by one nevanhu vese vakavapinza munyaya yaJerry vari kurwa naRusamas pamwe chete naPatricia Jack. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tete Mildred vari kuti handina zera nemi, regai kuramba muchindipinza munyaya yaJerry. Yes, inyaya yakapfuura asi chinondirwadza ndechekuti imi vana vehanzvadzi zvandakambomira nemi 1 ko munondipinzireiko munyaya dzakadai. Ukuwo Ketina azokwanisa kuwithdrawa mari yekuti asvitse kuna Wasu pabuda 1000 euro ndo yaachasvitsa kuna Wasu. 10,000 inenge yakaramba kubuda nekuti vanhu vakazomboita distracted nenyaya iyi yaJerry ndobva cause yekwaWasu yakanganisika. So atiye achazotoposta zvese mareceipts ekuremit kwacho kwaachanoisa mari, then vanhu vese vanobva paita transparency kuti chokwadi mari yakaenda kunobatsirana naWasu. Vana Chishambo vari kuti havasi kumira kuramba vachishanda nesimba kuti Wasu agone kubuda muZimbabwe nekuti safety yake haisina kumira mushe ikoko, agone kuvajoina kuisland. Iye Chishambwe achangosvika wake mudzimai chaiye haasati atora, vaabhizi kuektisana zvimaskiti zvekurambana kuedza kureiza mari. But anyway, in all that they got like 2 or 3 4 stars. Imikani zvinhu zvacho right, iyo haisiriyo nyaya yedu. Okay, so Patricia Jack atukwa nambuya. Actually she made fun of them by putting a notice yakanzi missing pakaiswa justice for Jerry. Anyone with information contact Detective Mary or Constable Shabani. The reward is $10,000. Patricia Jack hazvina kumubata zvakanaka kunzi anzi Constable Shabani uye ari kuona senge this joke hainakidze zvachose. So ativedwe musajoke nezvinhu zvisingajokese. Ini ndokushandai magogo mukastroka rimwe side. Takamira nemi panapa. I'm just quiet because ndofunga mucharizina semunhu mukuru. Takada kuita nezvenyu mungapamira imi. Why are you distracting progress? Why are you panicking? Sei mangotanga kupopota panyaya iyi? Mazino akatarangana. Ndikwanirei magogo. Maitadza kuwana switch musingaendi kubasa. Were you not calling me day and night kuti nditaure nemasawira angu muwane basa? Ndikwanirei gogo. Ini ndokushandai manje. Inga we apologized kuseri. Sorry nekueda sesimeli. Hatina kuziva kuti zvichasvika ipapo. Apa she is continuing to attack us. Zvinobva zvapedza simba. Kuti kochiiko. Okay, so vamwe vari kuti guys, gogo vakatsamwa nekuti vagara kuchando for 100 years but vachingori pasiwo yes. Kochii chiri kuitika? Mapepa avo sei asiri kugadzirwa kuti zvipere? Haungarambi uri pasiwo yes wagara ku-UK for a very long time. Okay, so vamwe vari kuti siyanai naTete Mildred vamunhu mukuru. Don't reply vanhu vanyari. I love you both as bitterness family. Mukadaro isu vateveri venyu toita sei? Tokudai mese. Chiregai kudaro. So ndo yekwaPatricia Jack iyi varamba vongotukana zvichienda zvakadaro. Ukuwo Tete Mildred zvakare vanetsana naRusamas vakati weRusamas wauya kuUK kuzoita ungauya kuzoita zvemaguru muAmerica. Ko sekuru havasi millionaire here naye? Cleaning cow poo in the garden, health and safety in Maryland. Is this allowed? Hapana license zvakare. Kunonzi nhatsa kwawavu kwaunoenda usiku. Kubva nemanga kuAfrica uchiti wazvipedza. Wanikiwa kunotakura dengu remaguru rine dhuru in America. Guys, this is America. Ndove mugarden haibvumirwi. Tsanyira mweya wenhamo ravhu. Zvakunyanyira. Okay, so ndo nyaya yaTete Mildred. Vari kuti ivo Lavhu ari kuramba achivabhula. Ivo vazosvikawo pakuti aiwa ndaneta, rega ndimbotaura nyaya iyoyo yemaguru. Mafans auyawo akati vedwe isusu Loveness behavior yake yekubhula and taking down other people, especially you, hatiifariri zvachose. Anofarira kuita Facebook yake. What Loveness doesn't understand, she works for TSFA, governed by Home Security, which looks after USA borders. Yet she's bullying and making mathreats erufu. Like you say, achirekoda vanhu without their knowledge. Opedza ipapo opublisha zvinhu zvacho zvavanenge vataura paFacebook, which is a public platform. Mabosses ake vanofanira kunotify about their employee. Achasara angova nerekukrina maguru chete. Regai kubhula nekustigmatiza. Tete vari kuti maguru tinomanzwa, asi chokwadi chaicho ndechekuti
musikana ane rimwe business rake raanorana alongside Maguru, especially rekuvigira zvisekuru Maguru osvika kuya ovapawo ake Maguru. Maguru emusana ndo unovapa kokubika. Maguru ise cover iri ndo hura hozana manje. Unomona adaine kabhegi kwakuenda kuchemberuko, kwakuenda kuchembera amai abata kabhegi zvino atenga zvinhu zvekusheini achishaina inini ndinopfeka zvinhu zvinodhura. Unopfeka zvinhu zvodhura obva wazvidzosera kwakati. Unozvidzosera hatizvizive. You put them on, wotorwa pikicha omhanya unoti hazvisi kukwana. Pamwe zita rako mazuva ano uchabvumirwa ndosaka wakaenda kusheini. So Tete Mildred vari kuburitsa kuti Loveness anoenda kumashops onotenga hembe otora picture odzidzorera. Iyoyo old rule inoshandiswa nemaslay queen. Okay, so iye aresponda akati, by the way, silence speaks so much louder than screaming tantrums. Never give anyone an excuse to say that unopenga. Ndini here Mwari ndakukwira kumberi kwayo. Vari mufirst class and Tete Angel Love vachienda kuma-Olympics. Jesus, you are an amazing one. My Maguru is in UK enjoying her hard-earned money. So vaenda ku-UK ikoko gare vari kuzosangana naKetina neshamwari dzavo vachienda zvavo kuma-Olympics. Okay, then Tete vabva vataura zvakare vakati, inini today ndoda kutaura chokwadi chiri pazasi pemwoyo wangu. Ndoda kumira namaititi. Pane vanhu vari kuti imba yekudema haisi yake. Inini zvimwe zvacho munonyepawo imi. Imba yekudema ndeyake. Kana sabhuku vachida witness, inini chaiye ndiripo. Paiva nemunhu wemagonyeti akada kutora imba asi akatadza. Saka inini savatete handidi zvemadhisinyongoro, ndataura chokwadi. So Kate family iri kufara zvikuru ikati Tete Mildred vakanga mwati vakabigwa mari vakudzoka here kuna maititi. Ivo vari kuti aiwa inini ndiri kungotaura chokwadi yega testimony yandoda kunopa, or the only time I want to testify pamberi pasabhuku ndichitaura kuti stand ndeyake. Asi izvi zvimwe zvekuikwai pane munhu akaurawa ndezvenyu, inini handigone kutestify zvinhu zvandisingazivi. So vatete vari kuti ini ndakadhairirwa guys, ndiri munhu mukuru. Nyaya yekuti kana paitiwa zhowezha kunze uko vanhu vanetsana kuzvimafamily zvavo zvimapeji izvi, vedwe musandiisa. Imi munoziva kuti inini I'm just here to vent and to claim back my money yakatorwa nemusikana. But kana pakunze kwai tichuze maside, tinyepe, titsvagiridze mastori, takuedza kupidzana mumajere nechi, aiwa inini I'm not part of it. Asi hondo yangu naRuru Summers haisati yapera. Tete vamboda kubvundunyura zvenyu nyaya yakare iya yakanzi Ruru Summers aiba makadhi, macredit card achimaklona and vari kuti hauna kutanga nhasi kucriminal. Tinogona kungozvizadza zvakare zvikakuperera. So ndozviri kuitika mumastreets, guys. We'll keep you updated. Do leave your comments on what you think.